Fica pra piscina, macho. Fica pra piscina, macho. Dessa macho, dessa macho. Nyanso ke. Nyanso ke, washika manje. Nyama budi. Ah, kapita msoro. Wadamta wajo, nate jani nyama iwe. Ako, ako, bada pe. Ah, bada. Yumo, kapita. Bada. Nako, bada. Wati iwe. Ma, eh. Ah. Wata toka bata. Yeah? Atati. Kumanya kudai, kudai. Kuita Ronaldo jai. Kusiasi kwe. Ah, wai poka bata. Solo day. Kaya, bata apa? Apa yuka bata? Kaya, wakano maya ndi Ronaldo jayo. Ah. Waza nchukura msana kabila. Waza maya. Harimu. Naimi mai mabozo. Ma manye na kaiti apa muna kwenye rauti ndi mesi chaya ane bora mgumbu. Kasi kumba kwenye muna TV. Newe lua. I want to go there. Paka jamba kudaiso. Kita Ronaldo jaya ruki eja bora. Ronaldo jaya manya uku. Di Ronaldo ye ye. Ipa pa di suda mbo kunye bera manje. Ipa po right 100% my one. Masuno. Ona kana manya reka ita paka. Ona jezi kuti apaka kapeka number 7. Cristiano Ronaldo jaya. Ona kuyone rasa. Ndakudza ichokwadi ndakudza asawe ndakudza asawe ipapa budi raketa ne pesa yakaika nayo ka zvikira kuti takangatisa kana kuti session kana kutoti i friendly match ranga richitambwa ipapa ndizi yes idzimbwa mbiri dzada kutotonga kamunda munoba yo hey tauchiti nyare ho imbwa mbiri kuita sei totadzi yapo. Kungoti kambe vakatiza mukakafanana Ronaldo ndokavatamwira. Chete, nei. Niwe. Kutoti mhomi ine iwe da kudza sawira. Bata kamunhu kako. Kabate kamwana kako kakuzvinyanya. Niwe. Endo nongo kukabamura futi baba wako ari pamba kunyevera. Hai. Mhomi iri kuita. Imi mama ina bosho kana tsika dzeshe kunyara. Nyara rei kana tsika dzeshe kutara Ronaldo wei kuita saiko. Mese nemuruma nyumuri mukadze vanhu. Ndatadzei baba. I'm going to go to the house. You were. Ndatadza chi chekuti mukamunhu kakadaya kanondudza zvakari kutaura kuti imbwa isusu. Iweka unozviitisa. Ndakuzokushaira hunhu pano. Saita hunhu achitioni nyatso ushaitoni ka hunhu achiona. Mudashaira. Ndazvisiki. Mukona chokushaira. Rotemani. Ah. Mudashaira pano pamja vedere. Ano murogwa ndonoka samura. Pastor. Iwe sekuru. Iwe kamundara. Nangana kanyara kubvakare kare ndichikuona henyu muchita mashoroma nenyama muruta pamberi pangwa. Hanimukuzona. Mataura maga murume nemukadzi ndinyere here hanambopindura. Ke Ronaldo asingabvepo muromo penyu akaita seko pamunda pangu. Ha? Akaita seko mutadza kupamenza sebe mwana kuna nasi dana tamba bora na popo bavari kwana dibhala vari ko manzuki chivariko and rest for two. Madokutaura ivavo. Why always Ronaldo all the time? Means and so on, Sinja Manyongi Ronaldo. All right. Come back at his abacata say, Kaduque, I gotta call me. Huh? Kadiki. Run a mess Kadiki Indian. Messi. So man, what does the name put out in the messu? What does the name? The more what you have a poracher of Rizila Memon Gotaras, Nabasem. Ronaldo, I don't pass a poracher who send a guru. Messano, Mania, Narogus Cascam, get him cut. Second, you may second man, so you can write it up. But why move to Taras and Abbas? I'm not quite a Roman Katzi. Nay, Annie?
Pane zvamutaura munhu angokomenda chete. Vane wana topenga. Titese taenda kugobai. Kana mune nhandi kutapfemba vano. Vepano, vepano tsai. What is that? Vaibana, hona, vafano, hona kamukazi, kacho kuwondoro kati mabondo. Chachikoka. Hona, hona, kakwe, hona nekakotzi. Kakutange kakasimbo kamezi, baba kakabairi wapakrawa. Kamurume kazo wako, olololo. Netu yasa tune china, tune mondo. Kakutange meze, ningiri kamopu. Kafa ukrinis kwa kubroko number 6 kubatererini. Tsek. Anu kupefuti dingi angu. Doi angu wira mpeva kutasek. Tsek wawo.